Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: muchanditi ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa ende muchachinja kunyika kwandinogara. Ndinokumbira kuti musazopa vanhu mafone numbers angu. Saka muchati ndigere munyika yevatorwa inova iri nyika yeBotswana. Saka nemudzimai wangu takasangana kupati ende ndainge ndiine mukadzi wangu wandainge ndichigara naye uyo wandainge ndakabva naye kuZimbabwe, but taiva tiri vanhu vekuti taigara tichinetsana zvekuti kana hama dzakasvika pakuita give up dzichiona kuti vanhu ava kunyange mukagara navo pasi havachinji zvachose. Saka madam vangu, my ex-wife, she was someone wekuti ainge aine short tempers ende ainge ari moody zvekuti waisakwanisa kana kufara naye nekuti anenge akangomudhura nguva dzose. Saka zuva randakazoonawo kuti this marriage it cannot work and it is not work, musi iwoyo mukoma taifanira kuti tinge tichienda kupati, ndokwandakazosangana namadam vangu ava vandava kugara navo. Saka takati tava kuda kubuda mukoma takangonetsana nekanyaya kadiki diki because ndainge ndisingaone maki, ndokubva tatotanga kutorovana. Kana ndichiti kurovana, ini mukadzi wangu, my ex-wife, ndainge ndisingamurove, but iye mukoma aikwanisa kungouya ototanga kutondidira zvebhakera achitira kuti ndinge ndichizomurova because aiti iwewe by the time patinozorambana ndokuda kuti tinge tichizorambana, but iwewe unofanira kuzosara uri mumaoko emapurisa because ainge achida kundikanganisira upenyu hwangu. Zvadaro mukoma mudzimai akandirova, ndikabuda ndikaenda kupati. T-shirt yangu yainge yakatobvaruka, saka ndakangotora jacket ndobva ndangoisa hangu jacket pamusoro ndiri kupati kuya ndopandakabva ndachizoona madam vainge vari vega, vainge vaperekedzawo best friend yavo, ndokubva tatanga kutaura. Saka kwainge kuchipisa, akatondibvunza kuti naiwe ko sei kuramba wakangopfeka jacket kudai kuchipisa. Ndokubva ndachizomuudza nyaya yangu, ndikamuudza kuti ndainge ndatobva kumba ndanetsana nemudzimai uye zvekare ainge atondibvarurira t-shirt yangu. Saka ndo kuzototanga kutodanana ikoko kwatakaita namadam, akandipa mafone numbers ake. Saka ndokubva ndachizorambana ne-the ex-wife of mine, kana iye akatoshamisika pandakamuudza kuti ndainge ndava kusada nezvake. Zvadaro mukoma ndikabva ndachizotanga kugara nemudzimai uyu kwandigere naye. Mukoma life yainge ichitofaya, but pane zvimwe zvandakatanga kunotisa pana madam zvandainge ndisinganzwisisi, like aiti kana akauya kumba kwangu, akauya kuzorara kumba kwangu for a sleep over tisati tatanga kugara tose, mukoma aivhumuka zvisingaite, aingorara usiku hwose achingovhumuka. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti ko uri kurotei, aingoti hapana hangu. Saka nekufamba kwenguva mukoma akazondibudira pachena. Saka madam ivo vari kundiudza kuti vane tswanda iyo yavakapiwa nagogo vavo. Ndikamubvunza kuti tswanda iyi iri kupi, saka akabva anditi tswanda iyi iri kuZimbabwe, but ndokubva achizondibudira pachena. This was last week apo paakanditi tswanda iyi umwe wangu mira ndikuratidze tinayo munomu, ndo iri kukonzeresa kuti ndigare ndichiita manightmares. Mukoma nashe handisi kutonzwisisa kuti how come kuti tswanda yakakura kudaro ingakwana muhandbag. Mukoma nashe akasimuka ndokubva aenda akanotora handbag, akabva anditi handbag iri uri kuriona? Ndikabva ndati akabva anditi pane chawakambonotisa here pariri handbag iri? Ndikabva ndati kwete. Akabva anditi funga mhani. So I then thought about it, ndikati but mudzimai wangu handisati ndakambomuona achibuda, kunyange zvikanzi tinenge tabuda tichienda kutauni, handbag iroro haarishandisi. Saka ndaifungidzira kuti zvimwe kuda handbag iroro maybe ainge aine munhu waainge achida kuti ange achizoenda kunopa kumusha kana kuti munin'ina wake or one of your relative. Akabva anditi kwete, handbag iri ndakanzi nagogo vangu ndige ndichiritenga, kana ndaritenga handbag iri ndo
muchange muchizogara tswanda yacho. Ipapo mudzimai wangu akabva atanga kuchema. Ndikamubvunza kuti ko uri kuchemei? Akabva anditi pamuviri apa pandiinapo inhau yekuti gogo vangu vakatonditendedza kuti ndige ndichibatira pamuviri. She was married before, ndokubva murume wake ashayika vasina mwana, and she got married again. Akabudamo mumarriage iyoyo, but zvainge zviri zvokungochaisana mapoto, haana kubvisirwa kana senti, but murume wacho ainge achiti handingakubvisiri mari kana usati wandizvarira. Saka akanditi iwewe wakagamuchirwa nagogo vangu nekuti vakazviona kuti iwewe unondida. Saka vakabva vati kwandiri, chigamuchira tswanda iyi ndo ichakuchengetera marriage yako. So mukoma ndo nyaya iripo. Mudzimai wangu akatora handbag ndokubva avhura handbag. Muhandbag umu mukoma makabuda tswanda yekuti kana kamwana kadiki kanokwanisa kutogaramo mutswanda imomo kakatokwana, kana kuti vana vaviri chaivo vanotokwana mutswanda, but tswanda iyi yainge iri muhandbag. Akaipeta peta mukoma inotopeteka, akatoidzosera muhandbag. Chandiunza pano mukomanashe inhau yekuti ndodawo kubvunza kubva kwamuri muri yeZimbabwe, ndingazvifambisawo sei? Ndomuramba here mudzimai uyu? Ndoramba ndichifambidzana naye here kana kuti kwete? Ini kutomutya ndava kutomutya. Apa kwava kungogara naye nekuti ndinotomutyawo mudzimai wangu. Ndinotya kuti kana ndikamuramba, ko kana kuri kunzi mushure mekunge ndamuramba then over achizondiroya, because akandiudza kuti gogo vake ivo vanoroya. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka ivo vanga vachiti hanzi mudzimai wavo anoita zvekubatsira, anoita zvemanjuzu, uye zvekare akavaudza kuti hanzi gogo vacho vainge vari muroyi. Saka zvinoreva izvo kuti kutogamuchira kwaakaita tswanda iyoyo, hanzi tswanda iyoyo ndo yavanoshandisa, ndo bhazi ravo iroro ravanoshandisa usiku. Ya, pakaipa voramba vakagara navo here maiguru ava kana kuti kwete? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uyezve kare ndine makore 30 years ekuberekwa. Nauya ndounza pano mukomanashe inhau yekuti ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe. Iniwo ndakaudzwa naamai vangu. Amai vangu ivo vakati hanzi baba vangu ivo hanzi muimbi atori nemukurumbira wemunomu muZimbabwe. Saka ivo vari kuti ndinoda kuti mwanangu tinge tichienda kuredio station ndinge ndichitaura nyaya yangu baba vako vasati vashayika. Saka ivo amai vanoti vakabatwa chibharo nababa vangu. Hanzi amai vangu vainge vachishanda pane imwe hotel. Saka ivo amai vanoti hanzi pahotel ipapo pakamboitwa imwe function. Hanzi kwakatouya nevatungamiriri venyika uye zvekare nemamwe mapolitician awo ainge aripo. Saka hanzi padhina iyoyo yacho yakaitwa, baba vangu avo vavanoti ndivo baba vangu vechokwadi, hanzi vakauya nebhendi ravo, vainge varipo vachiridza nebhendi ravo zvekare nevamwe vaimbi. Saka mai vanoti musi wacho iwoyo vainge vari night shift. Hanzi ivo baba vangu vakazoti room service, ndokubva amai vazoenda kuya vaine doro iro rainge ranzi nababa vangu ndiro ravainge vachida. Mushure mekunge vapindamo murumu umo mainge muina baba vangu, hanzi vakabva vachizotanga kutaura nababa vangu sezvo vainge vari muimbi uyo wavainge vachifarira. Hanzi baba ndokubva vachizotobata amai vangu chibharo. Saka ivo amai vangu vari kuti tinofanira kuti tinge tichizoenda kuredio. Kana taenda kuredio, hanzi ndobva ndataura nyaya yangu zvose zvakaitika, ende ndakavati nhai mama kota dei taedza kuti tinge tichivatsvaka tobva tatanga tataura navo tisati taenda kuredio. Kukwana kuri kunzi zvikazobuda zvichinzi inini handisi mwana wavo, amai vakabva vatotanga kutopoka.
kundipopota. Saka ndakakukurawo ndichirerwawo nababa vangu avo vandainge ndichifungidzira kuti ndivo baba vangu, but ivo amai vanoti vakatonyepera baba vangu kuti ivo vainge vava nepamuviri apo pavainge vapiwa nababa, but painge pari pamuviri apo pavakapiwa nemuimbi iyeye mushure mekunge vabatwa chibharo. Amai vanoti vakatombomutevera mushure mekunge vanzwa kuti ainge achiridza nebhendi rake kuchitumbwiza, vakaenda kuya vakakumbira kutaura naye. Hanzi akati ainge achazovapa mari yepreparation. Pavakaedza mafone numbers avainge vapiwa nababa vangu, my alleged father, vanoti ivo vakaona kuti mafone numbers acho ainge asingapindi, uye zvekare makore acho iwawo hanzi vanhu vainge vaine mari ndivo vega vainge vaine maline. Saka hanzi vaitoenda pazvimapublic phone vachiedza kufonera baba vangu, asi vakatadza kuti vange vachitaura navo. Saka handizivi mukoma kuti zviri wise here kuti tingotanga nekungoenda kuredhiyo. Ini ndanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda kana ndikatanga ndatsvaka hama dzababa vangu, my alleged father, then kana ndatsvaka hama kana kuri kunzi hama dzababa dzikandigamuchira, then tobva tichizoenda kuma DNA. Kana kuri kunziwo ndikabuda ndiri mwana wavo, ndingafara chaizvo, but hey, handizivi kuti baba vangu, my alleged stepfather, vachazvitora sei, because vaindida nemwoyo wavo uye zvekare vanondida. Saka zita randakapiwa, ndakapiwa zita ragogo vangu, mai nyakubereka, my alleged stepfather. So handizivi kuti mai vangu ivo vari kutaura chokwadi here kana kuti havasi kutaura chokwadi. Ndinoti kana ndikavati kotadini tambotsvaka hama dzababa, vanobva vatanga kundipopotera, vobva vatoramwa. So handizivi kuti ndingazvifambisa sei mukoma, please ndipeiwo advice. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi amai vangu ivo vari kuti vakabatwa chibharo neumwe muimbi uyo ane mukurumbira. Hanzi ivo vari kuti handei kuredhiyo, but ivo sisi ava vari kuti kotadii tatanga tatsvaka hama dzababa, kana vachida toita maDNA, kana kuri kunziwo zvikabuda ndiri mwana wemuimbi iye ndingafarawo, asi kana kuri kunziwo ndikasabuda ndiri mwana wemuimbi wacho iye, at least tinenge tisina kuita zvinhu zvinonyadzisa papublic, kubuda papublic uchiti ndiri mwana wanhengi, then maDNA obva achizoprova otherwise. Amene kuti munozvionawo sei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakafirwa nemurume wangu last of last day. Saka ndine mwana wangu uyo ane makore 26 ari ku South Africa, atori nemwana wake nemurume uyo waagere naye. Saka vakangosanganawo pama WhatsApp, ndokubva achizoenda ku South Africa akabva achizodzoka nemurume wake. Murume wake paakauya kuno kumukoma ndakangonzwawo mafeelings, ndokubva ndachizomuyisira mupfuwira. Ndamuisira mupfuwira kudaro tikabva tachizorara tose. Ndakati ndapedza kurara naye ndopa ndakabva ndachizotanga kuzvidemba kuti ko ndaitei. Ndo zvandakaita, ndo secret yangu mukoma. Ndakaburitsa mari yakawanda kuti ndinge ndichitengeserwa mupfuwira uyo wandakatengeserwa nevamwe gogo vemuraini. Saka ndo secret yangu, ndinotoshayiwa kutoti ndosheya nani secret inonyadzisa kudai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvamakaita zvinonyadzisa nai vanzvadzi, asi ivo vari kuti ndinotonzwa ndichitonyara nekuda kwezvose izvo zvandakaita. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndigere kunoku kumhiri
kungwa. Baba vangu mukoma mari yavo yainge isina kuchena, yainge iri mari yekurombwa. Baba vangu vakaromba mushure mekunge vawana prazi. Ivo baba vangu vaiwirirana nomumwe murume uyo ainge achiita zvematongerwo enyika. Saka baba vakabva vachizonzi nabururu wavo ngaudi here prazi, ndokubva vachizoenda kuya vakanoratidzwa prazi. Panguva yacho iyo paprazi ipapo varungu vainge vachigarapo paprazi ipapo vainge vasati vatombodzingwa, ndokubva vachizodzingwa. Saka baba vakabva vachizoona kuti vainge vasingakwanisi kurana prazi iroro. Saka baba ivo zvavakazoita ndezvekuti vakabva vachizoenda kun'anga. Mushure mekunge vaenda kun'anga, baba ndokubva vachizoromba vakapiwa divisi. Saka divisi iri ravainge vaishandisa hama dzavo usiku. Andirai ndinenge ndichingorarwa nenyoka iyoyo. Saka anowanzokuti kana ouya kwandiri paya, kana ava kurara neni akandifuratira kudaro, handizivi kuti anozvifambisa sei, because iye anenge akatondifuratira but sikarudzi yake inenge yakatonangana napo chaipo ipapo achirara neni. Ndiri kuhope kudaro ndinonzwa ndichinakedzwa chaizvo nebonde. Dzimwe nguva ndinoramba. Saka anobva anditi, iwe uri mudzimai wangu, ndakakupiwa nababa vako. Ndobva ndati handichakudi ende handichakudi. Anobva ati kwandiri, kana wava kusandida zvinombonetsa here, kana wava kusada nezvangu, tinoda kuti unge uchindidzosera kuMozambique uko kwandakatorwa nababa vako. Zvino baba vedu vakashayika. Amai ivo mukoma vava nedementia. Kunyange tikada kutaura navo amai vanenge vachiti ivo havana kana chavakamboudzwa nababa. So hatizivi kuti idementia here yechokwadi kana kuti vanenge vasingatodi kutotiudza chokwadi. Dzimwe nguva amai vangu vanoti vanoona zvigure zvinenge zvichitamba zviri kumberi kwavo, vanenge vachitochema vachitoti zvaiva kuzonditora zvigure zvababa venyu. Ndakavaudza baba venyu, tararai muone kuti ivo vakafa, nao ndava kusara ndichitambudzwa nezvigure izvi. Saka tinoti kana tikataura navo, because hanzvadzi dzangu ndakadziudza kuti pane murume uyo anouya achizorara neni akandifuratira. Saka ndinoti kana ndikamuudza kuti ndinenge ndisingadi nezvake, anobva anditi saka ndidzosere kuMozambique uko kwandakatorwa nababa vako. Amai vari kuramba kutipa information iyoyo. Kana zita rake murume uyo hatirizivi, uye zvekare kana n'anga yacho hatitozivi kuti yainge ichigara kupi kana zita hatina. Baba vangu mukoma vakangorohwa nezvinhu vakabva vafa, vakastroka. Baba vangu vakabva vashayika. Asi baba vangu pane pavakatombotibudira pachena kuti ivo vainge vakaromba vakati vanangu ndichakuudzai zvose. Asi unfortunately baba vakabva vachizoshayika. So handizivi kuti semhuri mukoma tingazvifambisa sei. Hatina kana mafoni numbers ehama dzababa, because tichizouya kunoku takauya kuno tiri vana vadiki, ende vabereki vangu vainge vasingambotauri nehama dzavo. Pekutangira hatitorina, ende chinondirwadza mukoma ndechekuti ndine mwana wangu musikana. Mwana uyu iye ane 14 years, atori nedzimwe nguva dzekuti anouya kwandiri obva andiudza kuti anenge aine hope dzaanenge achirota. Iye anoti dzimwe nguva anotorota achitorara nemunhurume. Kana ndikamubvunza kuti munhu uyu anenge akaita sei, anenge achiti mama murume uyu anenge ari mutema achiita sekunge anenge akazora madzito. Mwana wangu anoti kwandiri, hanzi murume uyu anoti kumwana wangu, ndatumwa naamai vako, vari kuti vaneta neni, saka vandituma kwauri. Ndava kuda kuti ndinge ndichikuita mukadzi wangu kana kuri kunzi ukandifadza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi hatizivi kuti semhuri totangira papi. Hanzi baba vainge vakarombera prazi iro ravakapiwa. Zvakangooma nazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Ndinokomberawo kuti munge muchindipostera munyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakaenda ndikanopiwawo mushonga wekuti ndinge ndichidiwa nevanhukadzi. This was mugore ra2023 pandakaenda kuZimbabwe. Ndainge ndine mumwe mukadzi wandainge ndichida, uyo ainge achigarawo mulocation mandainge ndichigara.
akabva achizotanga kundida ndikadanana naye. Saka dambudziko rava kuitika pandiri mukoma nderekuti ndava kufamba ndichipa zvipfeko zvevanhukadzi. Zvipfeko izvi handizivi kuti ndinenge ndichida kuita sei nazvo. Mumba mangu nditori nebhegi, chimwe crossbag chandiinacho. Chibhegi ichocho mukoma chatozara nezvipfeko zvevanhukadzi vemulocation umo mandinogara. Handizivi kuti sei ndiri kufamba ndichipa zvipfeko zvavo, but ndinongoita sekunge ndinenge ndagarwa nemhepo. Mhepo iyi mukoma Nashe iyo inotondibatsira kuti ndisabatwa, because ndinokwanisa kungopinda pamba apo pandinobva ndatongosangana nezvipfeko zvevanhukadzi zvinenge zvakayanikwa, ende ndinototora zvipfeko izvozvo, hakuna kana anondiona ndisati ndakambobatwa. Iyi vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, matova nemubobobo mukoma hanzi ndinoita zvekuba zvipfeko zvevanhukadzi, asi handisi kuziva kuti ndiri kuzvishandisa chii. Yo zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.